We are Marundida. Nobody. Marundida. Semende for the people. Semende. Let it go good. Kufarisha kuti ndakara ndiona semeni yandavigipa yandivandivigira vasikana semete kupedzisa imba yangu Taura idziwe ndafara chaizvo tangosara denga iro mazenga for the people matanda ndozangosara Tinokunda kuti toti makwikwi Tinokunda kuti toti makwikwi yatetamba nasi ikaenda tinomba wina tangosa mazenga matandawa demwari makosudunurasi isemente iyopurasisa mukati nokushe Samere yaone samere samere yaone samere samere yaone samere samere yaone samere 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 yaone samere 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 samere
Yesu nosonzwa kufara chaizvo zvamaita isusu kati rambai makashinga shingirirei temberei imbengi haisi imba kwaye tofira mudakwadza ira zvakanaka tiwane pokupinda tichipindawo mimba yakanaka mimba yakanaka zvokuti mbuya zvokati ndade kuyaziva uyawo ndikutumewo kuti musikana papo ngayacherera hake mvura ndobva yaite kuchera zviya kuchera mvura tichere mvura kuchera mvura ketezvo yakatovakwa yatukura kudai vava kufara zvokuti ndiani waronga kudoi Mwari wakana ndiani watenga semezi Mwari wakana ndiani vavakaimbo Mwari wakana Mwari wakana Mwari wesimba Mwari wakana Mwari wakana Mwari baba Mwari wakana ndiani watenga Waronga so ndiani wakana ndiani waronga kudoi Mwari wakana Mwari wakana Waronga so Mwari wakana Mwari wakana Mwari wakana Mwari une wakana Mwari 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 wemasimba mazipeta sari chikutandadza mahwe apera mbuya kuti werengede chimbonamatirawo vanhu vanokuitira zvakanaka mbovapai munamato kuvanamatira zvinyama se mutida kunamatirai Mwari vanokutenda kamandiitira uye sendinonza kufara uye sendikuona zvinoita mwoyo wangu ndinova kufara zvokuti baba namasimba muri kumusoro rambai makadii musingise vana vandiitira zvakadai muvatungamiriri varege kudzokera shure kana kudzoka kana kudiko notokonyawo nokunamata chaiko Mwari nditungamirewo Mwari baba ndipewo simba rokutungamirira vana ndipewo simba vana vakandiitira nyasha dzakadai baba uri kumusoro uve navo nepose paanofamba fambe navo amen.